Zvatotanga manje. Ayo hanzi vakapikira kutengesa ahoye. Variko here vakapikira kutengesa, vakapikira kudya mari yeropa, vakapikira kudya mari dzemushonga, mari dzine misodzi yevanhu. Muri sei kwamuri ikoko, kwamuri kutengesa nyika muri, kwamuri kudya mari yenyika muri, kwamuri kuita zvinhu zvakasiyana-siyana. Let's talk about this issue iri pano, iri kuitika. Mukomana anonzi J Israel abudo achida kutraya kudzimura moto, kuda kunyararidza nyaya ya 31 July. Zvikanzi ndimi vapi mimi? Muri kumboti kudi zvikanzi na J Israel. Dear Zimbabweans, batega vanhu ana ningikini vese South Africa muno vari kuda kuningirikina. Zvikanzi Zimbabwe is not a banana republic. Everyone behind the planned demonstrations of 31 July should know this. Promoting acts that could undermine public order and national stability, incitement to violence, anarchy, and other unlawful conduct is prohibited by law. And those contemplating engaging in such activities are hereby urged to desist and respect the laws of Zimbabwe. Let us continue to uphold unity, peace, and development for the benefit of our country. Peace, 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 peace. That's J Israel. And anga ato isa a certain post apanapa rakato nyora akati there will be no protest or shutdown in Zimbabwe on the 31st of July. Zimbabwe is a peaceful nation. Vakapikira kudya mari dzemushonga muriko here uku, mari dzezvigandada dzinonaka. Saka kwapuwa mbijana kana chibrown envelope chacha unenge wakufana kukuza everyday baba. Kuna zvinoitika. Chimwe dambudziko rakuti kuma pastors they think that everyone is just munhu wese akadhibha. Ndizvo vanofunga kuti munhu wese akadhibha unge munhu anenge ma-servants avo ekuchechi vanenge vachiudza shoko. Zimbabwe baba munhu anobvura udza chero pastor wako ari papa vakatarisa. But let's talk about this. Let's see futi kuti mazimba acho ari kumboti kudii, because iye Jezira chero akati there will be no something anokwanisa kuzoita sei. What can he do? Vafana vekuti vakati kumashure vaitongo, unoziva kuti the funny thing chinonetsera vafana vanga vatora against zano yacho, vaitotuka zano yacho zvekutorevesa kumashure. It's just that nyaya dzekuti atina energy yekutanga takuda kuvadonhedzera pasi, takutanga kudzosa maposts machinji avaitaura kumashure, because the first thing before you join ZANU-PF, kana waenda waudonzwa uda unoijoina kwacho, you have to apologize first. But we didn't see the apology. Takangoona vangomumundikirini and all those things zinotanga unetsa nyaya dzodzo, but hatine nazvo the way vari kuitirana zvinhu zvavo hatinyanyo uda udzipinda nemoyo sterek. But let's talk about this zviri kutaurwa panapa. Zvikanzi peace and Zimbabwe on the same sentence. Please, chaos in Zimbabwe shouldn't be used instead. Ndo mamwe ari kutaurwa pano apa mashoko magaramo ari kutaurwa zvikanzi. In other words, he say no much is allowed in Zimbabwe. We bind the spirit of dictatorship. Okay, muri kudzinzwa zvikanzi who are you paZimbabwe iwewe? Ndo mumwe mubvunzo uri kubvunzwa. Svitsai kwaari J Israel, tag him. Hanzi ndiwani paZimbabwe iwewe? Haisitapfura nepapa shamwari, haisi hatina zvinoera shamwari. Plus iwo kana chikwanikira haudinetse imi mahambiro pano wedu imi hapa eji japo pano wangu haudinetse kana zvibhakira turowana ukati wataurire nyaya yangu. Haina nabasa zviri. Zvikanzi J is like a paper on a wind day where ever the money is there. Yes. Pese vataura zvedollar sign baba, but mari dzacho dzimwe dzacho dzinozoda here. Zvakafanana nemari dzekuponda vanhu. Unganoudya here mari yekuponda vanhu? Unotonakidzwa kuti utonoti ropa rakachururuka muri kudya. Pane zvimwe zvacho guys, but inini ndinani kuti ndide kumurambidza membe zviri kufamba kuside wall, because at the end of the day aluzive kuti munhu chakonzeresa kuti adaro chii, mabenefits acho awana azonyowanda zvekuita sei, zvekuti anotanga kuti kuita tek nevanhu kuti imimi vanhu hapana zvamunozoita, yewe hakuna kana kuzomhanya kuchazoita vanhu kuzodidi. Dzinonetsa nyaya dzacho dzawandirwa zvazara baba zvekuda kuchikikira. Ndakambodza umwe ndikati zvezanu zvawandirwa but people like you know pamuromo zvawandirwa because
the moment panotry kuda vadefenda vane line up yavo yevarakashi they don't even have content now kuti vadefend, they don't know what to defend, because the moment you porototry kutodefenda you are making things worse. Saka the next thing chavakungoita kungowedzera kutaura dictator there will be no chakadai so, but deep down unyazozota vanhu vari kuchema mudara, vanhu vasunakirwa neskiri, vanhu vari pakurwadziwa zvokutodaro. Now is this guy still a pastor or he is in government for now? Mashoko ari kubvunzwa nemumwe aiwa mapasta aime zveupasta izvi itori rimwe drama renyiri ari kuita zvaanga achingoita, but hanzi nemazuva ekupedzisira kuchauya maprofita enhema, vachauya vachati gomo ibva apa enda apa, vachazoti handiti munawo here mascriptures, ina handiverenge mascriptures zvekumhanya, but tarisai kuti ndikutozviziva sei iro bhaibheri ravari kukuvhara edaro rachiriro ndo ratiri kubva tatuti ngatimbonzwa kuti ko apa iyi vhesi ivamboionawo here. Now umwe ari kuti but who can be poor and be peaceful at the same time? People must express their rights. Ndo rimwe shoko riri kutaurwa panapa kuti shamari you can't be poor and peaceful. Uri kuti chi unopenga here right. Rega tatimboona advocate vari pano vari kuonesana nemukomana kuti uri kuita kudii, uri kuti atsoita zvekudii, uri kuda kutaura nezvechi paunomhanya pamaadvocates apa mirwe. What are you saying? Say, as far as I heard, it's going to be a peaceful march. Also, to educate you a bit, Section 59 of the Constitution says every person has the right to demonstrate and to present petitions, but these rights must be exercised peacefully, and the demonstrators should not seek to harm anyone or destroy or loot property. Section 58 also guarantees freedom of assembly and association. Section 61 guarantees freedom of expression. Aha. Freedom of Zimbabwe, freedom of speech, ozonzi after speech, ichiripo freedom. Avenu, tegatozvionera ikoko, but thank goodness, thanks advocate nekuzivisa vanhu kwamangobudikirawo muchiita muchieducatewo this young man. But you know what, chinoitika pane nyaya dzekunzonzi zvinofanira kuitika peacefully. Takazviona kubva kare izvi. The moment pamutotaura kuti mimi zvinoitika peacefully, mataura akauti zvinoitika peacefully, vanotogadzira zvavo zvikomana zvinouya kuno kuvhiringidzira chinhu chenyu chacho chamagadzira chiri peaceful ichocho. So what are you going to do about it? Because ivo vakachakuisirai vanhu vasiri peaceful vacho, imimi muri peaceful, iwo ndiwo nongochinzi ndiwo uri pamene wananenge wate whoever achange ari pamberi achimhanya chinhu ichocho achiti ndindiri pafront paforefront whatever, uchaenda paforefront ipapo wobva ukapfekerwa zvikomana zvinouya zvichivhiringidza zvinhu zvako, zvinouya zvichitema mota dzevanhu, zvichauya zvichitema mashopu evanhu, zvichauya zvichiluta mashopu evanhu, and you don't know anything about them. The next thing iwo mangwana makuseni wako uchitsvaka kunzi right baba ndimi makauya kamakaorganiza chinhu ichi, kohona ika pakazoitwa zvakadai watoone yako yaunobatirwa ipapo. Some of them havangononga vasingatumwe zvavo vandotrofit advantage ipapo kutongoti iwe zvakafanana ndiye adai, so vanhu vanongoita zvese because of money. Vanhu vanonge vachipuhwa mari zibrown envelope baba rikatanga kutenderera baba. I'm sincerely asking guys, what avenues do Zimbabweans have to express their frustrations or even their positive proposals? Mangomani ginari kubvunzwawo zvonetsa, whatever they give you must be valuable. A shutdown can also be peaceful. Which peace do you want? Ndo imwe iri kubvunzwawo. Pakashata kada vakovada kuti kanhingirikina stupid men Zim is banning poverty wotaura zveku usadaro vakawada vamapasta vanopera career, muda kupedza career here vakawada whoever akati vakomana endai munotengesa mushitange kushanda neruling akabhaiza munhu iye. Look at that young man, the young pastor, Passion akatoona kuti panapa ndikubhejera bhiza rine nhumbu, panapa bhiza rine mauta baba riri kutomhanya rakasumudza makumbo ekumberi, handina kwatiri kuenda. He tried everything, he tried kuuya netumari twanga nhengene twanenge ajuma twanga asidirwa uko, because in America what they do is they gather people
voya muchechi obva wanzi seed yako uri kuda kusidha mari, hey, can you please professor ndiprofite, unonzi usidha mari, munhu seeding 100,000 munhu woisa 100,000 wotomurova bag, tina material ndazorwara pakade home una material aiwa kuti mupore panoda seed, muri kusidha mari, ndikusidha $500,000 because health wise munhu zvinenge zvatobvira kare zvichimunetsa, vobva varowawo mahabhra akatapura avo maskillful avo, vamwe vaita atapora, vamwe vaita sei, some of them apore futi, zvinongodaro zvichiitika. The funny thing vanobva vanokuparidza kuti iwo kuti uite mari you have to come and seed. Kuamerica zvinyanya kuexista, saka vanoitoshamisika kuti muri kumboita sei kwakomana. So he came kuAfrica nemari iyo, akati ndeipi destination yandingapinda ndikaitawo tumari, because here in South Africa he has been investing achiitawo tumwe 1 or 2 3 things wetumadhiri twake twaaitawo kakawashi kake kamwe kanakaruko. So then vaonoti zviri kutodzora kandi kutoitawo kaprofitwo chibva atotengawo kanhigirikini kake kadheni kake kakatenga, ati zviri kutofamba. Gandichienda kuZimbabwe ndopinda papi Zimbabwe, ndobva vaona vakomana vari kutopisa nemari vari kuita zvepolitics, ndobva vanojoina politics, hazvina kufamba manje, ndobva aramwa. Akatozozviona kuti vamwe vake vanganawo vacho vakatopinda mukati, akati yowe rega ndisiyane nazvo zvinhu izvi. So I don't know kuti ava ana jeya vakazobvawo nekupi ava, because vanhu vekuti vanozongosvika vangoonera vangoti kuri kuitwa mari chakati chamwani, ndingatoita mari, ndingatengerwa chakati, ndozvavanoita. Ko inzara kapana anonzi ane kana anything chine musoro chinechiitika, kutongonzi ndingatengerwa chakati, saka ndoona ngotengerwawo zvobva zvatongoenda nepamwe zvakadaro. Now umwe wari kutaura I don't zvichiri is it still necessary kuti ndirambe ndichidzika guys? Should I continue? Because kumberi kwacho kwakupisa. If you want me to continue, please tell me in the comment section. Unongonyora kuti continue, then ndobva ndakontinue ndoramba tichizivisana zvinhu zvekutaurwa panapa. But zvamanje inini zvanguka ndiri kuona kunge ndatorova basa papera kapapa apera kajezire apera. Ndiani umwe muda kuti timpedze futi, munongondiudza kuti ningi ada kumbopedzwa tobva tamupedza, anditi uyu apera wega timusire panapa, tichiona kuti pane zvikamu zvinotera tichasangana nani mumwe watichabvuraudza zvekurevesa.